imimi makatadzawo here kuti mungonamata henyu but muchirova henyu music yenyu muri ikokoko kujitu totangoziva kuti kukubasa ngozi vanhu vanorima tobacco vamwe tinotonamata nawo vamwe vanogadzira chibuku kuchechi nekuti vanenge vachingoti kubasa vanhu tori nemabhawa pane mafundisi tori nemabhawa saka imimi nokukwasai nemufaro vari kutiona paFacebook, paYouTube, paTwitter nekwese pamafoni akatsemuka. Sina chikuru kuona nhasi ndine special guest pakati pedu kuna vanovaziva ndiwo the none other than King David. Achatoti baba Harare. Unenge watogona. Ndenge ndatogona. Asi chero ukaita mistake kuti baba Harare isimosha. Unodaira. Tinodavira. Tinofara muri sei baba? Handitika. Isusu takagwinya pamutare. Sinosimba isusu. Munosimba here? Tinosimba. Alright. Tinosimba. Asi munosimba here kana mama akasimba? Ufunga kuti alright. Aiwa mama soza kusimba. Mama soza ari kusimba. Ifuro riya. Mentally aiwa takasimba baba. Handiti. Takasimba. Alright. And getting out just a little bit about album redu. Hapana risukuzvisi. Saka ndinonide kuti tiintroduce kuti tine chinhu chakadai chiri kuuya. Ndizvozvo. We can talk a little bit about that. Ndizvozvo isusu tiri kuno kwaMutare. Sezvamunongoziva tine song yatakaita na baba Blessing Shumba na Dorcas Moyo. Saka tatopedza zvazara kuti zvibude musi 28 ndo patiri kulonja album rinonzi Revived and Restored. Album rine musanganiswa takaita nevaimbi vakawanda vedzechitendero. Saka ndinoimba vanhu vachafadzwa uye neukomborerwa, because nyaya isipo kungofadzwa chete, munhu ngaazokomborerwa futi kubata 1 or 2 zvataurwa ipapo. Because kana tichiimba especially mazuva ano aya hatisi pakuda kusimudza chaunga stereke, tiri pakuti message yatiri kutaura ibatwe, kunyanya inini zvangu ndiri pakunyanya kuparidza stereke ipapapo. Of course tinozoitawo tichimbotambanudza pfungwa, but nyaya huru iri pakuroverwa kwaJesu, pakuuya kwake, kufa kwake nekudzoka kwake, kuti vanhu siyai zvakadi zvakaipa. Asi ndinokuvimbisai kuti mune dzimwe futi dzevanodavo abandoni pakuti tizungunuke sangana nayo social media. Izhinji ine shoko makadi kumaintaina music yenyu ejiti, but mashoko ega ega atachinja. Music haina uchinja. Alright. Yakangomendeno. Jiti. Inyaya kungoti zvatakuimba manje munhu anoona kunge haisiri jiti. Okay. Vakasukai itori jiti. Alright. Itori tembo yejiti. Kana ipapo album nyowani dziripo, but message manje. Okay. Izvo zvitakuimba truth. Alright. Chokwadi chinoresistwa ende chokwadi ndechokuramba wakafosera munhu. Okay. Chokwadi pamwe pacho chinoita kuti munhu asaita comfortable, so hazooni kunge jiti. Because vajara jiti chimbo sina basa. Okay. So ukanzwa song kunge yata slow mbichana ichitaurwa kuti siyai zvakati tendokai, unoda kunge haisiri jiti. Okay. Beat. Okay, beat. But tiri kutraya kuti rirambe kakuchiti karambe karipo. Especially album nyowani ndiri kuuya muno kanenge achinzwikwa. Nechekure uko kari nechekure akasifanira kuisa forefront. Chinonetsa sound manje. Because ini ndikuona kuti makada kubva machinja sound yacho. Yes, especially inini. Sound iya yataita imwe iya yezvigure-gure. Inonetsa kuti uzondoda kupackage mashoko auda kusa. Munapedzera kungotamba zviri kuri. Achatiri. But kutamba kune basa here kuchirumbidzako mwana. It depends. Okay. Iwe uri kuimba kufocus nei. Ndosaka vaimbi vakawanda. Isusu takaita nguva yakareba tichiridzira vanhu zvekujamba izvozvo. So kana zvekujambisa vanhu takambojambisa. Alright. I think izvozvo izvi. But hatina kuguta isusu hatina. Uyu nani?
Ainini nemafesi angu andinoshanda nawo panapa. Osaka ndiri vashoma baba. Aiyo utaura kwazvo. Papa usikuje. Yeah, I know. I understand kuti zveshuwa vanhu vanenge vana attachment ne sound yavo but haipapa vachaijayira. Tichajaira. Icho because iyo GT yacho makatoita kutotunzira futi makapackage. Pandakatanga kundoida kuidzora GT yaitongotuko. Sure. I remember itonzi zvinonyadzisira but chinonetsa ndechoti wasiya zvinhu zviya zvinotokanzwa asiri. Okay. Ndizvo zvandikasiya gospel ndaenda kudzokera uchiti. Kuno vanotanga kuti adzokerere futi anga kuto saka munhu ndo masikiro watakaitwa. Okay. Haufi wakabvisa ikako kari munhu ngekuti munhu adawo chinhu chiri opposite kazhinji. Okay. Izvo ndikatokuti iyo yellow unoona kuti blue. Handizvo. But chakakosha ndechekuti vanhu vachiri kungosupport. Okay. Ndoda kutenda vanhu vese vanosupporta nevanofunga kuti pamwe takatadza kusito kutenda zvatakuimba zvinonetsa kuti munhu angonozvitambira. Do you know kuti kwataimba kusecular unotoimba kuti urikutoimba kuti ndaine chibhebi changu ndikazodai sike vakomana ndakazodai ndinoda zvimabhebi ichi chandiri kuno kumanjita kuti siyai zvimabhebi akawanda. Okay. Kunokuta kuti be faithful. Uko taimba zvese so zvinonakidza nyama. Alright. Okay. Uko zvino zvitakuita kuti kuparidza life ngekutsiura so. Alright. Yeah. Okay, inini ndaiti ndikazonatso kukuona ndine bvunzo 2 yandoda kuti mundipindure. Yes. To the best of your ability. Wekutanga ndewekuti apachisina here kana any chance yekuti muchazodzoka kune music yemoti handambomira gospel? Hapana. 100%. You are surely convinced. Inini ndinozviziva kuti you are surely convinced because takashanda tese and I know maitirwo azvo and how you ethics yenyu nemaitirwo yenyu. But for kune vanhu vanenge vachiona kunze kuseri kwescreen ndikumbira kuti muashuwe kuti ndokwatatove. Ndokwatatova. Vanhu vaida kunyatsoona zveshuwa kuti ndokwatiri musi wa28 munongouya muzvionera. Alright. Tichilonja ubva muredu mutown pa-Christ unfailing Ngwarare vanhu vangazoya mutown muno. Mama mutare. Aiwa kuno munovaridzira ivi vemuri kuti. So tichadzokere zvedu. Alright, last question yangu yandaiti ndichazobvunzazve. Kune vanhu vanoimba secular music. Yes. Vanongo vachitoiita sebasa. Imimi makatadzawo here kuti mungonamata henyu but muchirowa henyu music yenyu. Muri ikoko kujitu kutotangoziva kuti kukubasa. Bozi vanhu vanorima tobacco vamwe tinotonamata nawo vamwe vanogadzira chibuku kuchechi nekuti vanenge vachingoti kubasa. Vanhu tori nemabhawa pane mafundisi atori nemabhawa. Saka imimi chekutanga ndechekuti kune munhu vazhinji vanamata kune kunamata kwozoita relationship. Okay. Ngori nechikristu kwozoita relationship namwari iri personal zvoutaura izvo ndakazvizama. Alright. Vanhu vazhinji vanofunga kuti pamwe takazosiya takangosiya kawano. Ndakatoshedzwa namwari ndichiri kuchiti. Ndakatombozviita izvo zvautaura izvo zvikaramba kushanda. I think kubvawo nokuziva zvakunoita. Ndokuziva. Yeah, so kwandiri zvakaramba kushanda. Okay. So and ndine advantage yekuti ndakararama life dzese dziri 2. Yeah, that's true. Uku ndakakurarama kuno ndakukurarama I think ndakusvikwanisa gore. So ndikunyatsoona musiyano wacho kwandiri ni kwamuri. So handina munhu anokwanisa kuzondiconvince kuti kuri bonde kupi. Okay. Ndakuziva kuri bonde. Alright, but inini ndichipedzisa hedu. Yes. Ndinoziva kuti last before musati mauya gospel you were fully booked matours ekunana Australia kwese muchienda. Makabva mando kutosiya zvese. Ndakasiya shamwari. Ndakasiya but ndo imwe conviction yandinonatsoziva kuti this because ndokusiya. Ndakasiya. Saka is it worth it? It's more than that. Vanongwasa kuti ukawaste career ukawaste life nekutendeuka. Tinototi dai ndine
kana upenyu 1000 yes they waste food you do that this you make the same decision ndine makeri 100 naingoma waste food ndichitendeo okay saka kwandikuri kunakidza kwa munoshanda nawo vari kunakidzwa here nekwamuri vamaishanda nawo ndavaona ukatoti face yakaena ufiti okay because vamwe vaifunga kuti mimi ndimi makatendoka asi makatokwanisa kuvaconvince kuti tese hande kuna kristu tinayo team so face yamwe ita zechecho ichaita ichechi yes so yeah that's true team ndaiona yese panzi yakazara yakakwana handiti ndo zviripo saka iwewe isusu rekatinde kuchechi thank you so much timbonoshomera usiku wese tonana kulonje yes thank you so much ngotenda nebasa ramakabata sound makarona thank you so much vanhu vachanza panombodawo pamunhu makabata kwamutare kuzviriko zviriko thank you so much